the rich rules the poor. Iyo ukaenda kumusha makaroora mese pamba 1. Iwewe newe wakaroora naye. Kana uri pama 1 seni ndakaroora kumba kune vasikana 4. Asina mari ndiye anenge achivhiya mbudzi. Zvisinei nekuti akaroora dangwe. Haugoni kuti munhu auya nemota woti vhiyai mbudzi. Iwe wauya nehwashu woti wakagara pamumvuri. Ende hapana anokuudza, unoziva vega zvekuita nenguva yekuzviita. Haudzwi hautumwe. Unotongona kuti vauya pano havangacheke ndiri pano. That's why muchizonzwa ndichitaura ndichiti we must pray against the spirit of poverty. Pauri kuenda ku new season ngairege kuva yendimi isina mari, ngairege kuva yechimarriage chisina chingwa mukati. Handi vanasikana vane mamhepo, unoroorwa nemunhu asina trouser rekupfeka. Munovhiyiswa mbudzi. The borrower, muranda, kune amupa chinhu. Chinhu 1 chaunofanira kunamatira inyaya yekubva paurombo. Ndosaka gore rakapera taiti the year of abundance. Gore rinototi new season. Kuedza kukusukumidza kuti urege kuchekeswa mbudzi. Kuedza kukubatsira. Mukoma chekai neapa pamukoma mundigocherei. Choti haba mnini ngapo, hamai machiba mnini hakubasa kwedu. Pane mweya watinofana kurwa nawo. Pane mimwe mweya yatinofana kuramba. Mweya wekupema. Kana makwe hanzi kanga idzi dzaitaurwa inhapwa. Vanhu vakagara vachishandiswa kuBhabhironi. Ndo vari kunzi tarira ndakuita chinhu chitsva. Chikanganwai zveslavery. Ndine vaberekeri vari muno vane vana. Ukaona mwana wako achimuka so, tsvukisa maziso, utange kunamata kuti new level pamwana wangu. Ndaramba mweya wenhamo. Nhamo inokuitisa zvese zvese. Handina dambudziko kuti unayo, but kugara uinayo it's a problem. I repeat again, ibvai pa level yamuri, kumbirai Mwari muende pa next level. Pane mwenogara icharwa nemuningina wangu, hanzi mainini vakaenda kumusha nana mukuvasvika vakutisevha chingwa. Vachisevha chingwa parufu, vachisevha chingwa. Murume wacho vati zvamakutopa vanhu vese chingwa. Ina hamusati mandipawo tizvi, hatiri kumbokurumidzira vatenga touyapo manje. Mastatements vaya anotaurika. Even ukada kuita hasha wawega unonyatsoona kuti statement iyi ndeyechokwadi.